gore rino chakusvika kumusha tichakuyenda kumusha tafunga dande vanoda kuyenda isu hande kumusha tafunga dande vakomana ndafunga kuyenda kumusha tafunga dande vanoda kuyenda ndakuyande aiwa mazima aizva tichigonisha kumumurume ndiwanovaka takapedzisira kuona rinewo mbwe ndiripo uripo kupikwa 3 years dzese dzisingabatike kana ndiripo ndivizve ndini zvangu iwe kuwane muchenda rini kwakumba iwe kumba aiwa kumba iraitoni mai manje ndiri kuenda mai manje une vatega wakatenga ndege here iwe mati ndeti wakatenga ndege wakufulaya manje vaita mari ka aiwazve kubva apa kapo pano bhazi rinouya izvi izvi kuenda kumba roenda kumba 15 minutes nenda tasvika chai wakuramba njere makuraze mabhinya kana kuti tikufamba sei kokumba 15 minutes iwe ndikubvunza kuenda kuwasadza kuzimbabwe ndokumba kwandikutaura inzwai manje garai pasi kuzimbabwe manje kuzimbabwe imi makapedzera kuenda rini inga ndiri kona simanthi dai ndinozviziva sikunongoita maexpress ini mamwe zuro ndanditoriko iwe ndakaona mama wako akati azwane 3 years semuenda kuzimbabwe iwe 3 years sanyebe iwepo aiwa hanzo ndandisina kuenda kuharare kumusha ndokwandakaenda iwe kana uchitiri kwai wakaenda kumusha mafuta ari kuita mari izvozvo iwe enda kumusha iwe vanoda kuyenda isu hande kumusha tafunga dande vakomana ndafunga kuyenda